Asi honaiga kubata kwakanaka kunobara mabasa akanaka. Tiri pano pari kuitwa mashura panzvimbo diki diki. Kubatwa kwakanaka kunobara futi mabasa akati. Saka basa ramakabata riya handigoni kukutendai. Kutenda kwake kuri pai. Zvanga zvakamanikidza zvisingamboiti nhasi. Asi tati hazviiti, tinosvika chete. Nyaya iri pano inyaya yemurimi ane hungwaru. Ndaratidzwa taona tese nzvimbo diki diki ingadaro ichida kutoramba kusvika pahekti. Asi panzvimbo diki diki iyoyi paitwa zvidavado. Ndiri kuona wheat, ndiri kuona matomatisi, ndiri kuona mapotato. Ndawekerwa mari dzinogona kubuda pano negadziriro nebasa riri kubatwa pano iri. Ndaona kuti mari yacho yakawanda zvinofadza. Kureva kuti ngatitesei, ngatizviteedzere zviri kuitwa pano. Handizvo? Regai nditange ndichitaura nyaya yepfumvudza. Nyaya yepfumvudza ipurogiramu yakatangwa nemukuru wenyika. Zvaonekwa izvo kuti tiri kupedza nguva tichitatamura pekurima pasina chinobuda nekuti hatisi kuita nemazvo. Kubva payatanga nzara yakabva yatitiza. Hazvisi here? Iye zvino tiri kukukurudzirai sekukurudzira kwamuri kuitwa nemadhomeni kuti makomba ngaacherwe. Pobva paiswa nekapeti yacho yandiri kuona pamusoro iyi. Kapeti iyo inoreva kuti gore rinouya anenge amanyuwa. Ndizvo zvine zvaorera kezvo. Ndine mufaro kukuzivisa kana musingazivi kuti panyaya yepfumvudza iyi 482,000 beneficiaries vachabuda muManicaland muno vakatagetwa vatori pabasa rekushanda nyaya yepfumvudza. 2.4 million maplots akatagetwa kuti agadzirwe, asi andiri kunzwa kuti mazhinji acho atovapo. Kureva kuti 150,000 hectares 393 150,000 hectares plus ziri kubatwa basa repfumvudza. Ndofunga muri kuzviziva mese kuti vanoongorora nezvekunze vari kuti mwaka uno hauna kunyatsomira zvakanaka. Kureva kuti pasina pfumvudza tinogona kutadza kuva tinoti kubhobha tikaita nzara. Asi hurumende iri kukuvimbisai kuti kana mukateedzera zviri kutaurwa namadhomeni edu hakuna nzara gore rinouya nekuti takaigadzirira. Hamudi kuzvirovera maoko here izvozvo matema? For a household panyaya dzepfumvudza, peki inenge ine 10 kg Richburg seed, 2 kg sorghum seed ne 1 kg pearl millet, 2 kg groundnut seed, 2 kg ne 2 kg sunflower or castor bean, 2 kg sugar bean, 1 kg African pea seed, 1 by 50 kg basil, 1 by 50 kg top dressing, 1 by 50 kg lime, 1 unit for armyworm chemicals, 200 millimeters of bottle, 200 ml bottle of fipronil each of. Ndezvo mushonga wokuuraya matemites anotinetsa, handidi? Ne post planting herbicide for tree plot. Imi zvese zviri kubva kuna baba munangagwa kumunhu wani here. Totadza ipapa pakadai kuti hatitadzi. Saka tiri kukurudzirana mucherechedzwa tapuhwa pano toda kuuya kuzouona ukwenyu.
tasasa witi yamuri kuona ndakarima ndinetarisiro yekuti ndinokwanisa kupuhwa mutanzi redu rakunaro semutasasa hapana beswa inoita mabasa asi challenge yatinenge tinayo tinenge tine tarisiro yekuti takakwanisa kubatsira negovernment. For example, panapa pamuri panapa taita zvekuflata tinenge tichikumbira kana takakwanisa kuasistawo kana pakupedza reservoir tank sekutaura kwandaita kuiti tarisiro 2 tons. Tinotenda hurumende negazeti president yakataura kuti $5 per ton. Saka zvakanaka zvakanaka ndokunotarisirwa mari isiri pasi. Touya kumapotatoes kanimba kanini katoteswa takwanisa kugurisa more than 100 pockets. Saka kumarket yatinotarisira kuzotengesa kusakubva nekumbari paketi 1 iri kuita $8 to $10. Saka ndinotarisirwa zvakare not less than 1,000. Ndizotenda zvese vamunanga basa guru rauri kuita zvepfumvudza ndozvandinoda kuti